otherwise ratina nasino rinonziro imanyonko moka rezigzag band ndo gamba ratikutaura nezvaro pazuva ranhasi. Ndozoti mukoma wangu abhemani manzi baba amaka hanzi ndatoyemo mustudio kutoteererawo kuti zviri kufamba sei gamba remanzi paNational FM. Zigzag band kakubuda mudariro kanekambo kanonziko mudzimu mukuru ndori medamba refuka rakakurumbira chaizvo irori kuchikwata chayo chezigzag band zvisina yazvo ndoda kuti nini ndichikupai kambo kakavakatanga nako kambo kakanetsa kambo kanozikanwa nevazhinji kuti aiwa kana pari apa ndo pane zigzag yese.
aka ndiko kambo kataimba tiri vapere. Kwandakakurira ini kune gomo rinonzi Ramasare. Mugomo munowanikwa mhuka nemichero yakasiyana-siyana. Saka tiri vapere taida kufudzira mombe mugomo Ramasare, tichidya tsoritsvoto, nhengeni, matamba nechechete, tichionawo makudo netsoko. Asi kata hatine kambo kataizoimba kudaro tichifudza mombe mugomo Ramasare. Muchero wataifarira zvikuru dzaiva tsoritsvoto, chikonzero chinoti undotapira. Ukangotipo imwe chete mukanwa waizobvapo. Saka tiri vapere taifarira kufudzira mombe mugomo Ramasare. Asi kakambo kedu tisingarege kuimba sevana vanga vari vapere vaidotinakidza. Cheka Ramasare, una matamba, gomo Ramasare, kana chechete, gomo Ramasare, una tsoritsvoto, gomo Ramasare, una tsoritsvoto, gomo Ramasare, una tsokoidzi, gomo Ramasare, una tumbira, gomo Ramasare, kana ngururu, gomo Ramasare, kana makudo, gomo Ramasare, una makudo. Aka ndiko kambo kataimba tiri vapere. Kwandakakurira ini kune gomo rinonzi Ramasare. Mugomo munowanikwa mhuka nemichero yakasiyana-siyana. Saka tiri vapere taida kufudzira mombe mugomo Ramasare, tichidya tsoritsvoto, nhengeni, matamba nechechete, tichionawo makudo netsoko.
asi kati hatine kambo kataizoimba kudaro tichikudza murumbe mugomo ramasare. Emmanuel Nkomo wakazvarwa mugore ra 1962 musi wa 3 August vakazvarwa kuGweru General Hospital. Vakazvarwa varimo vari 7 kamumhuri mavo. Yokutanga ari Emmanuel, kuchizoya Godi, kuchizoya Esther, kuchizoya Anna, Margaret, Ignatius na Augustine. Baba vavo vainzi Joaquin Nkomo Zawa. Vaishanda kuGweru panguva dzake dzo, vakazogumisira vakushanda mukwekwe paPlaza Bakery apo. Vakazongoshanda zvakare kuGolden Mile, ikoko vanga vari painter nekuvaka futi vaivaka. Kugara vaigara kwamavheni panamba K14 muri mukwekwe momo. Vakazoshayika zvavo neurombo mudara wedu nekusiya kwakaita. Kuzoti zvakare muchembere variko vanonzi Immaculate Ngwenya, kumusha kwavo ndekwaChiromanzi kwaMuzeza. Mukomana uyu wakatanga chikoro paHoly Cross kwaChiromanzi uko. Akazouya kuzopedzisa primary yake kwaMavheni Primary mukwekwe imomo. Akazomboenda zvakare kuZhombe kuZidakeni St Peters. Akazodzoka kwaMavheni akazonoita secondary yake maakagumira ka form 2. Vaiwanzo kuenda paRoma pagomo apo ndopa vaienda ipapo vachinoridza marimba. Akazotanga kuridza zvakare marimba kuprimary ikoko vachidzidzoka nemudzidzisi aidzidzeka Gore Dema. Handisi kuti vaGore Dema vachiri vapenyu here. Vanga vari vafana vadiki, vanga vane zvipo chaizvo zvokutoti vaigona. And then vakabva vatanga chikwata chavo chemagitari zvosvika vakusekendari kwachingounganidzana sevakomana ka vanga vane tarenda. Emmanuel waitawo zvakare basa raitwa nababa wake rekupenda zve nekuvaka, aingozviteedzerawo zvakadaro. Mugore ra 1982 musi wa 25 December paBatanai Tavern kwaMavheni Township apo ndo pedyo neparoundabout pakavambwa chikwata cheZigzag Band kunzi chakunyatsa kukwapfaidza zvemhando, chakukwanisa kuridza pamberi pechita. Chikwata ichi pachakatanga mazuva acho yayo chaichinzi York Band. Chakatangirwa mukwekwe mu chainzi York Band. Original members veYork Band ndi Gilbert Zvamaida pa lead, Stanley Phiri pa madrums, Asifa Phiri pa bass, John Njovu Yarema pa rhythm, Nicholas Kunaka pa ma vocals. Handitika hapana kutaura zvaEmmanuel Nkomo apa. Vakadaro havana mbobvira vambotsikisa chini. Nekufamba kwenguva Fibioni ndiye akazouya kuzopinda panzvimbo yaRobert mushure mekunge Robert Lunga abuda. Mudara ainzi Robson Kadene ndiye ane hotera inonzi Hideout kukwekwe uko pamakomuso wakuenda kugokwe uko. Robson Kadene waifarirawo zvakare zvemhanzi izvi nekuda kwekuti nayeyoka magitari uko anomboridzaridza, saka waifarirawo chaizvo zvemagitari. Uyezve nekuona kuti mukwekwe maitawo kachikwata chevafana vadiki vane tarenda, ndobva atanga kuvasponsa vafana ava vakatanga kuridza zvavo vari pahotera yake Hideout 007. Unonishungurudza
ndokuserika kwekambo kanonzi Gomo Ramasare. Akambo kanonzi Usandishungurudza. Amugora 1986 Oliver Mtukudzi akaburana nevakomana vake The Black Unlimited, Black Spirits, muno mudhorobha reHarare. Amene panyaya dzekusabhadharana neamene ipapo vakabva vatama vatuku wangu ndobva vaenda kunogara kuKwekwe. Vanga vasina kana bhendi ipapo. Ndichiri kurememba rimwe gore nezuva tichiri kuchikoro kuKwekwe ikoko. Ndaifamba ndichienda kutauni ndakaona Oliver Mtukudzi achipusha motikari yake. Ndikatosvika ndikatovabatsira kupusha kamotikari kache vavo. Vaenda kutauni. Akaita dambudziko. Vari muKwekwe maine vakazoona kuti vakomana imi. Zvandava muno muKwekwe. Inini magitari ndiri kumada. Saka ndodii. Beta nditsvage chikwata chekuti chifanire kundibheka muno ndobva vaitawo mhanza yekusangana nevo vakomana veZigzag Band. Tuku vakomana veZigzag Band akatomborekodha navo. Kana makambonzwawo dzimwewo nziyo dzakambonetsa kumashure ikokoko dzakafanana nana halo iZigzag Band yakarohwa ipo paya nana yaNhopi iZigzag Band yakarohwa ipo paya kanaka. Kacho kakakwapaidza ndikanaka. Manyonkomo pakachijoina chikwata cheZigzag Band mugore 1983. Aibva kunekamuka chikwata kainziko The Crystal Sounds. Kakaingoriwo muKwekwe imomo. Asi Zigzag painzi The Yoku paipaika. Zvanga zvabvira kuGweru. Vanhorondo yacho yakati rebei. Akazobva muGweru kwakuya muKwekwe. Ndoko akazochinjira zita. Vakusponza naMudharakadeni.
kunzi Zigzag Band manje ndopa angawana Gilbert Zamaida uya Jose Robert Lunga Fibioni Rubaya Stanley Piri Robson Kadene Imanyo Nkomo Temba Ngube Jefferson Gunde Zoita manza yekutaura kana gogo ambuya zawa amaiwana Imanyonko mokuti ko zvakatanga sei vaita mabanjo vachiti vati kwa chidembo ibva musure mangu chidembo tichivaseka toti kumuri kuita iko kana vagere zviya chidembo ibva musure mangu chidembo ibva ngende toti kuchiko zvamuri kuita tichingoti kutamba kwavana saka zvisingambodi pinda munjere kuti zvingava zvinhu zvokuti munhu unotozvida chingoti kutamba kwavana asi ndakazora ukweko zvino kumarimba uko ndikaona zvatova zvinhu zviri serious vatova chikwata chinotoita marimba ndokuzobva manje ndobva vapuwa magitana vakadeni mawaziva vakadeni veku 007 kwa exactly ndo vakawapa magitari ndo vakatanga nawo tichidzokera kumashure nenhoroondo yavo semanzwiro ataimboita vachitaura ivo vaiti inini pakutanga kwangu mumanzi amai vangu vane chekuita nekuda kwemimanzi yangu yandoimba handisi kuti imimi maisangana naye papi pamimanzi apo maimubatsira papi akazoti zvino akuridza magitari chayakati mama ndikombozerei ndikatunda kupi zvakaimbondiitirai gomo ramasare nditori vamo vangu tise mumagitari ndikati inini ndichakuitira gomo ramasare ndichita zviya zvokuti tsori tsvote kugomo kwamasare tsori tsvote kugomo kwamasare iwewe wozodi wozoziva kuti uchazvisa sei kumagitari nokuti ndionoziva zvamagitari nandizivi saka iye akatanga kuti musadaro mama iti yatiti oye gomo ramasare ndende gomo ramasare oye gomo ramasare ndende kugomo kwamasare tsori tsoto kugomo kwamasare ndende kugomo kwamasare tsori tsoto kugomo kwamasare ndende kugomo samasare zvino iye aizoziva ake kureverera kuti apo mashuku matamba makudo izvo waizozvigona ega sokuona kwaaitawo kugomo ikoko akati zvimbira izvi uzviisa ngati makudo aya oaisa handiti namatamba naidzo tsoritsoto dzacho waizoona ikoko achidya navamwe Wakati siya kare wakati siya mitambo
Mira mama humbe Chongo machuka inusu chimtare Chapara mande shangara nebira Weta nyamtamane vamwe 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 Panika mukambo zvakare kakakurumbira kana nziko Nyarunde. Reketi dzopana kuti kakauya sei? Nyarunde ndini ndakamudzidzisa. Taive kuclass na vamwe kuri cross. Saka taiita mudungwe vasikana tichifara handiti tiri kuclass tidzidzira kugamuchira vamwe vasidzirawo chitenderi kuti vapapatisa. Saka isu taiti tikavhara chikoro tichingovhara toti tavhara chitatu toti chipiri ichi china tokwera tichiwacha chishanu totoenda kumishini tonogara kuholiday yose toziva kutoti zvinota kuvhavhura todzokera kumusha. Saka ipapo taitongoita sevana veboarding taibva tagara ikoko. Saka taigara ikoko tichifara ndo pataiita mudungwe navasikana tichimba navamwe vasikana saizi yangu choti oyere ye oye ndendere gande gande ndegandega ndendere aye oye oye ayere ye oye vasikana ende Nyarunde ndokuno mutamba unonaka yondera Mari magande kwanzis kutawasiri ai warigandi mbezvangu ishungu choti chaimba chidaro kusvika iye ataiwa ndoisa magitari gwakunetsi kunogona kuisika magitari ndikatiisa. Saka ndaimuimbira chingodaro kuti oyere oye ndenderega oyere oye ndenderega ndegande ndegande ndendere ayere oye vasikana ende Nyarunde ndokune mutamba unonaka yondera ndavanyachide ndingapike nevari mandomo kunemba nambiri dzakanaka kuvhakacha oye ndenderega ndegande ndegande ndendere ayere oye ayere oye vasikana ende Nyarunde ndokuno mutamba unonaka yondera ndavanyachide ndingapike nevari manombo kunemba nambiri dzakanaka kuvhakacha ngoreyo ndendere gande ndegande ndendere. Saka tungano tetu aizoisa tete ndiye waireverera aizvigona vakomana ende Nyarunde ndokuno mutamba unonaka yondera ndera vanyachide ndingapike
nevari manumbu kunemva nambere dzakanaka kuvhakacha wongore ndende. Kwakune mukomana anga akanyenga musikana wake. Vanhu havaigara kure nakure, saka mukadzi sango dzairura kuruma, kana ndichitoti kuruma dzaidya nevanhu vose. Nerimwe zuva mukomana akafunga kunoono musikana wake mhiri kwaNyarume. Akaenda kushamwari yake zvikanzi, "Konai shamwari, ungandiperekedzewo here mhiri kwaNyarume ndonoono musikana wangu?" Uye akati, "Ndinotya ini mukadzi sangu." Zvikanzi, "Aiwa, usatya hako, tine kambo katinoimba tichienda mhiri kwaNyarume." Ndokusvika kumusha kumusikana wavo, vakaonana nemusikana wavo. Pakudzokera, musikana akaperekedza vakomana vaya. Asati avaperekedza akaenda kuna mai vake zvikanzi, "Amai, shango nokuma mutsvairo nevamwe ndokupa vamupa chipadza cheserima." Vakaperekedzana mukomana nemusikana, vayamukazve rwiziNyarume, vakasvikogara pasi pomuti ndomba vatanga kukurukura nyaya dzavo. Pakuonekana vakasiya vapanana nduma, zvikanzi nomukomana tichazoroora kwedzi unouya. Pakusimuka musikana uya akakanganwa chiserima chaanga apiwa namai vake, ndokuba adzokera kumusha. Achinosvika kumusha, mai vakamubvunza zvikanzi, "Ko, chiserima?" Mwana akati, "Ndakanganwa." Mai vakati, "Aiwa, dzokera unotora chiserima changu, gore rino hatingakaviri." Mwana uya akafunga zvaakati, "Mukadzi sango dzinorura kuruma, ndodiko?" Akatanga kuimba achidzokerazve. Papa Bingu, she say, "Manguma."
kanonzi Nyarunde. Ndabva ndabatikana gogo akachema. Ndichikurukura nawo. Vedwe chirongwa chika. Chembere ndireke ndichidziye uchidza. Chirongwa ichi ndinobva ndanzwa kurwadziwa chaizvo. Zvinani kusiyana nacho chirongwa ichi nekuti kana chembere takuchidziye uchidza zvadzainge dzakanganwa. Zvinenge zvinorwadza mana. Amuona kuti tinenge chingoramba tichingomutsa maronda atinenge anenge akazviporera zvawo kuramba tichichemedza chembere kudai izvo ndinonzwa urombo chaizvo. Right, ndakazoita mhanza yokurukura zvakareka nemunin'ina wake anonzi Ignatius. Anonzi Gina. Ignatius ndiye ari pa number 6 pakubarwa, second from last Ignatius. Ndakambokurukurawo nayo tikati mbotaurirawo sekuziva kwaunoita mukoma wako zvimwe zvawaimboita zvauchiri kuziva. Mukoma wangu aive munhu wemafanisi. Pese paanenge ari aingotaura zvinhu zvinongonakidza vanhu vese, ende munhu wekuti aive creative zvekuti chero akahwa gitari richitanga kurira iye ari pasi pestage anogona kuuya akacreata imwe nziyo inonakidza vanhu. Ende munhu uya wekuti aifara nemunhu wese. Kana muno mupese pavanofamba waigona kuti ufambe naye kubva panapa kusvika kutown mune mamisi wakanaka 20 achida achifarigwa nevanhu. Aiti imbotiudzaiwo nhoroondo zvakaitika kuZvishavane. KuZvishavane mukoma vaishanda kuZvishavane. Chete ndichiri mudiki at that time, but ndinongova nyaya yekuti kune magitari chichi vakange vachishandira vachiridzira Zvishavane sounds. Saka pama instruments pane mamwe ma instruments akazongoshayikwa amene kuti vange vamatamba ipipi papo ndo nyaya yakangova vhiringa basa ikoko semunhu aishanda ikoko ndobva vasiya basa kuZvishavane. Ichokwadi here kuti vakatiita zvekutotiza vachienda kuBotswana vakazogumisira kutsvagwa nemapurisa? Idzodzo ichokwadi. Vakatotiza vakuenda kuBotswana vatoona kuti zvinhu zvatoipa. Bhozi vakatombovharigwa. Kupi? Ndiri kurimemba vakatogwa panapa vakaiswa kurimandi handiti. Chii chakaitika kuti vazovatora panapa? Yange iri nyaya iyoyo yekuziva nema-instruments mamwe anga ashayirwa vatevegwa nema-CID. But pavakazongoenda kuBotswana nyaya zvino yakabva haina kuzoendera mberi. Anga ari munhu wemafara aifara chaizvo. Aitsvaga mari. Manzva gugu paiva chipupura kuti aiwa ndo painodyika pane munhu. Chaiko. Handizvozvo, but anga ari munhu ake anga ari right, aisevenzera mhuri yake nyangwe isusu aigona kutibatsirawo kuti bhadharira ma-school fees tichiendawo kuchikoro. Wakamboonawo here mukana wekumboshandawo nawo kana kuenda pavaiita basa? Ini ndaiti ndikangoenda mushow yavo kana ndiri kupovho kunenge ivo vachiimba vainditi every time kana vakuimba vaindidaidza muningiri kwaiti mukoma Gids naivo mukoma Manu. Ndo vanhu vaindipa mukana wekuti uya pastage chero zvoita sei. Vanhu vanotozviziva kunana Mbizo ini ndakaimba nawo panapa pa Blood Sport ndakaimba nawo futi ipapo. Ndakaimba nawo pese pashow yoga vaingoita vaindidaidza kuti uya kunuko. Nzvimbo yatingati sisu vainyanya kufarirwa vakaenda ndeipi? Kwaiti pano pedu pa tavern pamavheni vakaenda kuMbizo waitoshaya vainyanya kufarirwa zvakanyanyisa. Kozoti kurimwe show yavo yandoremember yavakaridza kugwanzura stadium musician day yaitwa nana Clive Malunga ainzi kujena guru. That was great. Vakaridza vaimbi vese vana Thomas Mapfumo indaivepo ipapo. Isu kuti tipinde dawo mu stadium taitoine security because vanga vefemu yavo yanga yanyanya kukura. Taitofambiwa mapurisa akatotiguida kuti tipinde mu stadium tichiswa ku back stage kuya manje. Vachizopinda pa stage pachona vachiridza vakavhura sangano nekambo kapi kana vakaridza kanzwi kekuti kwazwa ive mberiwo makadiko vayera mombe aiwa kwazwa ive mberiwo makadiko shava iwe aiwa kwazwa. Ndo zvakaita kanzwi dziyoyo vaiimba kana vachitanga kupinda pa stage. Ndio yaive crowd puller yavo vachimhorosa vanhu
ende dziyo iyi vaimba nezvirudzi zvakasiyana siyana, vaimba chindevere ipapo, voimba chishona, voimba chinyanja nechitsvana vaisanganisa ipapo. But wedhi ravanenge vanaro nderekukwazisa crowd. Wakaona Gina masenzero avaita vakabatana iri Zigzag Band, ungatitaurirewo kuti chikwata changa chakamira sei zvauchiri kutondera, uyezve combination yawo yanga yakamira sei? That was great. Vakomana vairova, combination yavo yange right stere, kubva kwaive na drum man ainzi Stan, vaive netalent vanhu vacho, koita iridza trumpet ainzi Gunde, koita ainzi anuyu akuzoshaika ainzi anuyu koita Fibion, koita mukoma ava mukoma ningiri vokushaika vepa pamabi mukoma George. That group racho rakasimba, combination yange yakanyamisa. Kambo kaunoti wewe kana ukakanzwa nasuno kanobva kandidzorera ikoko ndikapi? Vane kamwe kambo kavo kanondinakidza stereke kuti urombo. Urombo inondinakidza, inotiyo urombo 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 urombo, mwanasikana simuka utarire nyika yaugere, egongwa rebvura urombo kanuwo, urombo urombo urombo. Yeah, that's a nice one. Yakabuda iri 7 single. Yakabuda iri pa 7 single. Machakaibata kanorondo kaya chibaba imanyonkomo Zigzag Band.
wakazomboimba kambuka kanoti Spiwe kana uchiri kutonderewe chi nekuti kambuka kacho kana wakateerera kane mashoko akadzama aida kuedza kutsanangura kuti udii paya paipai vaida kuedza kutsanangura kusimbisa especially mwana wavo anga asara ari 1 mai vake vaenda kuMalawi sezvamambura ndodzegwa namai vachiti pane papa vanozopedzera kuti Sosten ariko futi zvakare vaiedza kubatanidza kuti no usanyanya kushupika mwanangu vamwe vako varipo ndozvavanyanya kusimbisa ipapo. Nziyo yawe tingati ndo yekutanga. Kambo akakaridzira mwana wake Spiwe musikana zvakaiti kanzve kuti amai vaSpiwe vaibva kuMalawi baba vavo vaibva kuMalawi saka mudhara akangoti nini ndapuwa penjeri muno munhu akuenda kuMalawi ndikutakura mwana wangu ndikutakura mudzimai wangu ndikutakura mhuri yangu yese hapana wandiri kusiya chero mukadzi wako wauinayo hazvina basa kuti makaita vana vaviri ndiri kutakura papo ndo papakaipa manje ndo pakazara achiimba kambo ikaka nekuti Spiwe akabva asara amai vaSpiwe akabva watakura mukomana ainzi Sosten ndianga ari mudiki abva aendwa naye kuMalawi vakanogara kuMalawi kwemakore kana asingakwane 10 anokwana 10 asi vakachinorwadza ndekuti vakazodzoka ikoko vakurwara tanga vakomana vapinda mustudio kutanga kuburitsa kambo kutsikisa ndikapi ndiyo singuzi yeningiri ya Gomora Masare do first ningiri pavakauya pavakazotsikisa yeGomora Masare Oliver Mtukudzi paakazouya akawaona vatowe naro kare tsingwe ipapa handichanyatso kupaziva because in that time ndandiri mudoko still it should be 82 andika saka hainini ndaka ndichiri mudiki but vakazojoinana na Oliver Mtukudzi but vanenge vanga vatorecorda that pane imwe futi one of the songs yandakukangamwa yavakarecorda na Academy handika yaiti kudiya ndeza wa kwayo ndomene chini inana ndomene ndomene but haiwe vakairekodha vari vega iri 6 yek chete ndomene vakairekodha vari iri 6 yek pane imwe futi singles yavakarirekodha navaAcademy iyo ndakuita ndichikangama zvangu Academy airidza wera airidza nanhasi anoridza
anoridza magitari anoridza jazz and so aiwa zvinofadza chose saka iko zvinezvi zvamira sei Manu Gina mukoma wakaenda chikwata chizigzag chiripo here chichiripo chiripo vari kuridza pana manager wavo anonzi anzani uyo kuMbizo there is a manager aripo Mbizo kozoita iyo mukoma Steve varipo then kuna Sundu anoridza bass then there's this other guy anogara ku Harare anzi mukomane takanga mazita rawo futi zvakare vachiripo but vazhinji ma original members chacho vakashaika then mukoma Gids ndiye ari kuna vamapfumo saka nemumwe ari kuHarare vanobatana sei pakuita mashows pakuita mashows vanotofonerana then vobatana pamwe chete vouya vorova zvavo kana vachiitira kuno kana uya ari kuHarare awanawo mashows anovadaidza kuti vakomana uyai kuno ndawana mashows voenda vonoridza saka iwewe Gina hauna here shungu dzekuti umbopindawo mutsoka dzamukoma shungu dziripo but mukana ndio unondishaya nenyaya yekuti ndonyaya yekuita zvebusiness rekumanya-manya samukana wokudaidai ndinoda zvamukana vakandipa mukana iwo vakomana ndinoda ko Sosten anorova Sosten anoridza drum anoimba futi and anofarira music zvakanyanyisa uyo hato zvemusic ndo zvake stereki zvichirota ntombowana mukana kubatana nevakomana akuitawo zvakeke anongoitawo zvake mukuziva vafanha mazuva ano pamwe brain dzevakuru dzesingawirirani navo havanyanya vanenge vachiitawo dance to their own tune but zvemusic ndo zvake futi asi Musambo ndo washanduka Musambo inandizi kuti iye anoda Musambo but akati chinjeiwo last time ndakamuwana anofarira zvokuridza vana Lucky Dube and whatsoever ndo dzake nedzidzi dzema R&B anodzifarira stereki Manu pawaimuona iwe akagara aiti kana akuda kuita basa rake rekukomboza nziyo aita sei mukoma Manu vaigona kukumutsai nyangwe makarara kuti panapa vasvika ivo vane nziyo yavo yavari kuda kurekodha kana kuda kupractice vanokumutsai kuti uyai bhekai chaitobhekesa ipapa vakagara ipapapa isitakarara panapa kuti mukai tese totanga kuimbisiwa imba uchiti iwe imba uchiti ndo zvavaita ndo style but vaita zvokuti haumbosamu unodzikana semunhu aive nemafanisi chero wakasvika motanga kuseka nyange pari pakati peusiku vakasvika wototi ndakutokomboza nziyo imba iwe uchidai iwe imba uchidai ocha kana 1 hour wozoti vafanha vatai kuti pamaswitsi torara yauchitondera yawakakuita izvozvo yauchitondera ndepi yavakatiita izvozvo yechechi yange ichimbotagwa namai kwai inoti kuti mambondite vakambotite saiyo vaimbotiimbisa iwe zvimwe zvawaiti wewe izvizvi Manu ukamuitira izvizvi matopesana ndezvipi ukamudena murume wewe zvibhakera zvaibuda paya aizikamwa pazvibhakera asinganonoki chero ipapo pabhendi chaipo umwe wavo akakanganisa kana kuridza gitari zvavasiri kuda nekuti vakomana vaya vamwe vaimbodi vanenge vakadhakwa waingozoshamisika kuona munhu arohwa mbama ndo zvavaita izvozvo but hake anga ari munhu akarohwa mbama yake ukurumidza kuti kufarafara mawani zvokuti vanhu hamuchazvioni show yakutoendera mberi pabasa ipapo pabasa aigona kutokurova right pamimanzi yake yese yaakaridza kaungati wewe pavakaburitsa rwiyo urwo ndo patakaona kushanduka kweupenyu hwake ndipapi rwiyo rwupi gomo ramasare yakanyanya kushandura upenyu hwake nokuti ndiyo yakanyanya kuita femu chii chamakatanga kuona kuchikupinduka paupenyu hwake pakurarama kwake takangoona magariro ake anga asiri munhu asinga kuchigara kana muno mulokesheni anga asingachagari ngakugara ari kuna naHarare mashows anga akuwandisa kuHarare tongoona munhu kamwe chete kana pamwedzi ndopataingoonana navo munin'ina wacho yanonzi Gina Ignatius Zawa Nkomo number 6 pakubarwa kam right ndakazoita mhanzi yekutaura neumwe akashanda nawo komana Zigzag Band anonzi
Mabande, Jones Mabande ari pakweka paripo izvozvi akamboridzawo madrums ikoko akamushanda nezvimwe zvikwata rikatinze kuti rwendo rwake Jones Mabande akafamba sei kudzimara abatane nevakomana nana Emmanuel Nkomo 7 kwakabva Franco akaenda kuHarare, ndobva kwabva Timothy Makaya akaenda kuHarare, ndobva tasara inini na George Chirwa na Sekuru Scott vairidza saxophone. Ndo patakarekruta imwe group yevakomana vainzi Mighty Warriors. Mighty Warriors yaisanganisira Paksham Jeliwa, Ramson Chivamshure, Isaac Piri, including in a new way papo. umwe nomwe airidza chine chapa Paksham Jeliwa airidza rhythm guitar. Ramson Chivamshure ndo paakanga achitanga kudzidzira kuridza madrums. Ndo toya pa Isaac Piri angari pa backing vocals. Teacher Pambura angari pa bass guitar. George Chirwa ari pa lead guitar. Ndara Scott pa saxophone. Ndo mamiriro atakaita. muri murutende Iri Mighty Warriors. Tikambofamba but nekurema kwaita zvinhu mari dzasinganyatso kupinda segroup yanga isinganyatso kuzikanwa taingotendererawo hedu lokari mukwekwe tichitendera muoutskirt ekwekwe kunze kwekwekwe tichingoridza but zvinhu zvaingorema zvakadaro ndobva ini ndazosuduruka zvakare kubva muMighty Warriors muya ndokutanga kutsvaka zvekuitawo zvandaingoitawo mabasa emaoko. Ndo pandakauya ndikagara mutown pa Old Mutual Flats ndaigara ipapo nemumwe mukomana friend yangu aitawo zvemusic akanditi uya tigare. Saka ipapo ndo pandakatanga kuzivana ndingati maweekends ega ndo pandaipota ndichiuya pa Phoenix Hotel yanga yava 87 ndobva ndaona pane Black Seas yaya. Black Seas ichiridza paya ndichipota ndichiuya ndichivaona maweekends chipota ndichiuya vairidza maweekend makubva masikati kana iri Saturday vachipedza kuma late. Saka ndaipota ndichiuyapo hangu ndichitandara navo ndichimbobatsirana navo chipota ndichibatsirana navo. yanga yakamira se Black Seeds. Black Seeds yanga ina Matthew Sabao pa bass guitar. Charles ndakanga na senemu yake achiridza lead guitar na Joseph achiridza rhythm guitar na Mishek airidza madrums vanga vari 4 vakomana ava. Saka Mishek akazobva, saka vakomana vaya va Mishek abva ndobva vashota, ndobva vandikumbira kuti shamwari tashota mwedadi abva ungapoto chiwa here uchitibatsirawo kudini kutiridzira madrums. Ndobva vakomana ava ndopa vakanga vabva mukurekodha Rozi mwanangu ikatengeseka zvakanaka. Ndobva ndari makore api kana muchitondera kuma 87 ikoko 86 87 but I think mid 87 ndobva ndatanga kuvabatsira chiridza navo paya nchivaridzira madrums. Ndo pandakazosangana nani naTongai Moyo. Right. Black Seeds yanga iri based munomere kwandi vakatoita kutouya kubva somewhere. Yanga yakatoita kuuya ichibva somewhere ichiuya kuzoridza kuno kukwekwe yatransferiwa kubva kwayaibva ichiuya pa Phoenix Hotel. Saka yaridza taridza tese tabatana ndichiridza navo. Ndo pandakatanga kuona mumwe mukomana aipota achiuya maweekends kuma Saturdays aiuya mukomana yogara ake paside anga akangonyarara. Ndobva mukomana uya ndobva otikwazisa sebhendi ndofarirawo zvekuimba ndodawo kupinda music ndoitwa Tongai Moyo. Ndopandakatanga kuziva Dewa ipapo 87. Zvakanaka munin'ina unogara kupi? Ndobva ataura kwarogara ndogara kuMbizo ndoshanda pa General Hospital.
vatiri mberi nacho chirongwa katinawo ngoma ka mabhande Jones katangira ndobva tonditi waita zvakanaka mabhande ine ndiri kutoenda kustudio ndine album randoda kutorekodha saka drama ndopasina Joseph Zulu achigara kuGlenview ipapo ndikati it's okay urume wangu wandagara naye saka ndaigara muSunningdale nabamunini wangu saka ndaibva kuSunningdale kuya ndichiuya kuGlenview ndichiresa naJoseph Zulu tichiresa ndobva madhezi ekuenda kustudio akwana ndobva taenda kustudio tikanorekodha album raJoseph Zulu rinonzi Monica. Album iroro ndakangorirekodha ndambozorinzwa kuti asi ndakanzoti rakanga riri album rakanaka chaizvo tichirekodhwa na Mr. Bothon Nyamondera kuSouthampton kuya grama chiri kuSouthampton ndobva ndakangoti ndichingopedza kurekodha album iroro ndikangomuti kumukomana shamwari ndapedza basa rako ndafunga kudzokera kukwekwe pane zvandoda kunoita futi ndobva nditi wakudzokera futi kukwekwe ndikati akati but no wandibatsira wena ndobva Sara ari muHarare muya Monica ndandangoita zvongoenzwawo muredhiyo apo nepapo zvokuti album randine shingiro kuti dene richikwanisa kuwanika ndada kutomborinzwa nekuti handina kumbonzwa wiki yandakaita ipapo kuti yakanga yakadini saka ndadzoka futi kunoku ndichangoti dzokei ndopa ndichangoti dzokei ndine wiki ndobva ndasanganidzana nevakomana veZigzag Band vachinditsvaga vakati shamwari tiri kukutsvaga ndikati ndikati ndiri pano ndauya apa munhu wandaitaura ainzi George Paradzailunga airidza keyboard kuZigzag Band zvikanzi takashota wena tiri kutoda drama izvezvi tinotori neshow paweekend iri kuuya iyoyi kune mashows ari kuitika kuMbizo Stadium ipapo kwaiva mabhendi akawanda emukurumbira amaiziva ese kudhara vana Andy Brown vana Ilanga vaya vanana John Chibadura mazuva acho iwaya ranga riri gore ripi ngati kana tingakanganise nga iri kuma 89 90s kokoko ndobva ndikati ndauya saka todini shamwari ndikati uyai nemarekodzi mamwe ndigone kuteerera ndobva andiigira album inonzi Child Survival zvikanzi album ndora ndada kuti nyatsoteerera nzeve yakati ndobva andisiyira maalbums andikatanga kuteerera ndichiresa ndiri ndega apa yanga iri Monday kurangarira kwangu yanga iri Monday show yanga ichiitwa on Friday the very week yacho iyoyi ndakaresa ndiri ndega nakureza navo vakomanawo but zuva reshow rasvika vakati tosangana kwatakasangana tikanosangana chibva tapinda muground that show hamuna kuresa here nebhendi aiwa ipapo ndakaresa ndega ndichiteerera marekodzi zvakaitwa saka makazokondosangana kuground ya ndobva ndakakwira pastage mukoma umali music ndakanga ndagara ndichiziva kare bhozi music ndandichingoteererawo ndichinzwa semugari wemukwekwe tichiwiriranawo taipota tichingosangana apo nepapo saka pakuiteerera kwandaita haina kundiomera kuti ndidzidze kuti iri kuenda nekupi iri kubva nekupi then ndobva taenda kuground kuya show iyo yakanakidza ngoma umali yakanakidza tangopinda pastage vachingotanga song ndichipinda vakatanga nesong ipi imimi muchitanga kushanda navo kuti ndakushanda neZigzag Band ndapastage song yamuchiri kutondera vakatanga ndeipi inonzi Kazwai yaimanonkomo tinokukwazai ndobva yapinda song pedza song ichipinda dzimwe dzaizoteera nhau dziranga rangu asi chandaiziva kuti kuZigzag taitanga show neso inonzi Kwazwai tichikwazai mafanzi edu ndikaona stage ikauya ikakomba ndo kutanga kwandakaita ipapo right yanga yakamira sei Zigzag Band ipapo line up yeZigzag pakanga pana Emmanuel Nkomo, Gilbert Zwamaida, George Paradza, ndingati Emmanuel Nkomo pa vocals anga sina chairidza Emmanuel Nkomo aipota chimboridza keyboard futi. Then pa lead guitar panga pana Gilbert Zwamaida, pa keyboard papa na George Paradzai, pa bass guitar panga pana Fabian Chikamba, pa trumpet panga pana Davison Gunde,
then pamadrums panga pava neni ndo line up yemamirira tasatava nemunhu werhythm. Saka tatifambe tichingotsvaka munhu werhythm tichimushava, ndobva ndati ndine mufano wandinoziva wandakamboridza naye anogona rhythm and music anotoiziva. Svikanzi ndinomutora, ndokutora kwandakanoita Pakisha Mujeliwa uya ndokuya naye tikabva tava 7 mu6 band muya tikafamba takadaro 1991 ndopa takanorekodha navo album yekutanga inonzi Mudzimu Mukuru muri muna July. Ndo yangere yekutanga kwamuri imimi. Mudzimu Mukuru ndopa tairekodha album yaya muri muna July 1991. Tarekodha album yaya ndobva tadzoka ende kubva ipapo ndopakatakatanga kunyatso kuva famous kuti Zigzag yakuzikamwa kuti iri kubva kupi iri kuenda kupi. Album yakatengeseka iyoyo yakatengeseka. Tarekodha Mudzimu Mukuru ndobva tazorekodha imwe futi maxingo inonzi Shaisa Mufaro, yanga ine nziyo dzinoti Shaisa Mufaro, Gore Dema, manga ari 2 maningrini seri neseri 1 kuseri yanga iri gore ripiro. Shaisa Mufaro inenge yanga iri ya 92. Ndo yakatirana na Mudzimu Mukuru. Tikafamba takadaro takafamba vanhu vakuziva zvekuti kwese kwataingoenda taigamuchirwa zveshuwa kuti vakomana vasvika. Ndezvipi zvamukataura kuti mimi kubva pana Mudzimu Mukuru zvakatanga kuratidza kushanduka mubhendi kuti bhendi rinenge rakuitawo zvenani? Chandingataurawo chandakaona kuti bhendi ranga rakuita zviri nani nekuti ndopatanga takunyatsokuwanawo chero ma-international showswo tatakwanisa kuridzawo nevamwe vaimbi vaibva kunze kwenyika. Ndinorangarira kuti inini mundiri Zigzag ndakaridza naKanda Bongoman, takaridza naye ku White City Stadium Bulawayo, tikaridza na Lucky Dube ku Baba Fields zvakare ku Bulawayo, tikaridza na Shaba Ranks mu Rufaro Stadium. Nevamwe vaimbi vakadaro. Saka ndakanyatsoona kuti saka kana takwanisa kudaidzwa kuti kuri kuya vaimbi vakadai uya muzokosangana nawo, ndakanyatsoona kuti takutodini takuzikanwa munyika. Bhendi yanga ichiendeka zvakanakisisa, takabatana, vakomana vainwa but vaiti vakanwa zvishuwa vaiziva zvavaiita. Vakomana vaiti vakanwa doro ndopa vainyatsokuziva zvavaiita. Ndo bhendi randakaona rainyatsoziva zvaraita kuti vaimwira doro kuti vanoda kushanda vakomana ivava. Kana vasati vanwa waingoona confusion. Wanga vasingambonakidzwi navo. But vaiti vakanwa ndopa vanyatsokuona kuti izvinopa kushandwa panapa. Ende takashanda zveshuwa, takabatana, panga pasina kana kunetsana kana kutukanidzana chichi. Ma-on and offs aitikawo sevanhu hazvishayuki kuti vanhu munonetsana asi muchigadzirisana muchienda mberi. Ndokuzouyawo dambudziko, ndingati tafamba kudaro, tafamba matsikisa Shaisa Mufaro. Tikafamba takadaro 1995 ndopatakazoita dambudziko rekushayikirwa naGeorge Paradzai. Akashayikira kupi George Paradzai? George Paradzai akashayikira muno Mukwekwe. Aigara kupi? Aigara kwa Mavheni, ndokwatakamuchemera, ndokwaakavigirwa. Then ndikupa ndakatanga nazoona kuti tave negap because muchinda uyu ndaimufarira panyaya dzebasa, anga ari strong, ndiye umwe wema-workmates aindifadza kana tiri pabhendi, aindikurudzira because anga ane power. Ndiye munhu wandaitofarira kugara naye nguva zhinji. naGeorge tai vanhu vaifarira kuita zvekutrena, taitrena zvakanyanya, taifarira kujoga nguva zhinji, taifarira kudiscasa zveupenyu. Saka nguva zhinji ndakatoti kufa kwakati ndakabva ndanzwa kurasikirwa, bhendi rabva ratanga kundichinjira ipapo. Tikangoti tazvigamuchira, hapana zvekuzviita, kutonga kwaMwari. Tikafamba takadaro ndopatakazo ipapo tina anonzi Steven ari kuleader Zigzag iko zvinezvi, munin'ina wake. Ndopa bhendi parakazoti ngatitore Steven timuise timuite replacement yaGeorge. Ndokutora kwatakaita Steven kuzoita full member yebhendi achiridza keyboard as a keyboard player mubhendi. Aigona ipapo?
angachitangawo kutopika angari pakati nepakati, but takaona kuti ari nani pane kutitora outside because angana idea nemusic aipota achimbodini achimbodzidzawo achiridzapo nepapo, saka zvakanga zvichibatsira kuti aikasira kuita catch up nemasongs. Tikafamba takadaro ndobva pazoitikawo zvimwe zvakambonetsanetsawo futi pa 96 papapo management yaimboti manager yachona ndobva ndabreaka mubhendi muya mweni. Chii chakanetsa kumanagement? Pane kwatairidza, saka kwatairidza tairidza as a resident tichiridza Friday Saturday Sundays. Ndekupi koko? Mukwekwe mumu panonzi paRed Lion. Ndobva saka pane zvainawo dzemari hadzo zvakawanda tongozvisira ipapo. Saka paitika zvimwe zvinhu zvanga zvisingafadze, saka mukuitika kwazvo zvakangondibata ngoma mumari ndikati zvekutaura zvoonesa kana usina chinhu chako. Ndobva ndasuduruka 96 iya ndamira bhendi maugara kupapa ndave kuMbizo. Ndabva kurutendo, ndakabva kurutendo muna August 1996 ndakuenda kunogara kuMbizo. Saka ndakugara kuMbizo kuya Arikaiti mbonzva kuna gogo kuti gogo mazuva vaogara kusanyata vakabva kukwekwe vaimbenga vane musha wavo kuZhombe, vakatize chii kuZhombe asi kwaive nemaroyi here. Arikaiti izvofana kuti gogo sei vakabva kuZhombe. Akuno Ignatius ndiye akangoti tibve kuti aona drought yanga tatoona kuti zvinhu zvacho haiwa nzara zuva, saka akabva angofambawo navamwe achiuya kuno akangowanawo nzvimbo. Gore rakabarwa Manu, imi maigara muGwero? Ndo mandakaroorerwa nokuti baba vemurume wangu vaive muGadhijeri, baba vangu vaive muGadhijeri. Saka vanhu vaingowirirana tikangoroorana zvakangodaro. Manu pokutanga tati naye kukwekwe nababa vake, handiti pakutanga mamu naye kuGweru ndokwaakabarirwa. Ndokwaakabarirwa, abarirwa kuGweru tikagara. Saka baba acho achizotsvaka basa kukwekwe, handiti ndokubva vashanda mukwekwe. Baba vangu vakabva azoshayika, saka Manu mai vangu inini vanga vachishungurudzika stereki pamusaka pokushayikwa kwababa vangu. Chimunin'ina changu chikati mugere zvenyika uko kwekwe vakoma mai havadyi sadza, vanongoti kana ndiri kuchikora ndokwanisa kubika, havana basa nazvo zvokudya vandozviuraya nezhara. Tikati saka toita sei zvikaenda baba rega tivakaurise, rega tivape mwana tione kuti vachatadza kubika sadza iri pamusaka pokuti vachachema baba vachiona mwana. Ndobva tavapa Manu. Red One akatangira kwaChirumanzu pachikoro chenzi kwaMuzesa. Ndo kwaakaona zvese zvokuti gomo raMasare achiriona, vachiendana namainini vachinodya tsori choto ikoko nana mainini vake vaning'ina vangu vaenda vese ikoko vachimhanyidzana. Pamwe chenge chakaberekwa vachienda kugomo raMasare ikoko, rongori zvaro padhuze nemusha. Saka grade 1 wakatangira ikoko kusvika papi? Akaita grade 1, grade 2, grade 3, grade 4, grade 5, grade 6. Ndobva tamuchinja. Tikambosiya chimunin'ina chake chiriko. Pamakamuchinja makabva mamuendesepi? Akauya kwekwe. Kadzidza kuMavheni. Ndokwakutenga grade 7. Ndokudi ndokubva mama vasara nakaka kaduku akana kuzogara zvakanyanya takatorawo ndobva tagara nawo. Saka paMavheni pepe yakazofunda kusvika papi?
kwamavheni akadzidza kupuraimary akazoenda kusekondari yacho. Saka ndokwavanga kwakuna ticha gore dema vaivaitisa zvamarimba. Saka ndokwakatangira unyanzvi uku kwaita marimba vachiimbiswa naticha gore dema kusvika ticha vaitawo accident vachibva kumusha kwavo ndobva vafa. Ndokusara vana vaya vachingova neshungu dzokuda kudi kuita marimba aya vachingoita anga ari kwamavheni achingoitwa kuchikoro kuya achingoitwa kusvika zvanakidza ndobva vazoita zvemagitara manje. Right. Pamavheni apa kusekondari ndokwavanga kutoridza marimba kana kuti kupuraimari chete? Marimba anga achigara kupuraimari kwaifundisa ticha gore dema. Saka sekondari yavo wakasvika papi? Wakafunda kusvika form 4? Havana kusvikawo form 4, kumaform 2 akazongoramba kuda zvokuridza izvi. Akasira panzira. Imi makati kudii nazvo? Ndaikudii munhu ada zvinhu zvake. Asi mwana kawaikurudzira kuti ngavaende kuchikoro? Asi akangoti aiwa ndakuimba ndakudii ukuda kuti nyangwe ndikarova naimi hazviyabetseri kurova ndaimborova. Maimbozama? zvakaoma chose. Right, Jones Mapande rikaitopodzokera zvakare kuna Ngoma Jones Mapande timbonzwa apa kuti vakazofamba seiko kumberi kwacho nekuti vakatozombosiya chikwata Ngoma Jones Mapande vakamboenda kwana Manyeruke, vakamboenda kuMbotswana vakanoshanda naNdingo Jowa, vakadzoka muno muZimbabwe zvekare vakatanga kurekodhawo zvavo. Asi apa rikatimbonzwa vachitiudzaka zvekuzigzag band. Emmanuel Nkomo pane first time yandakambonzwa ndichangouya muband ndakambonzwa kuti ane group yakamboita inonzi Crystal Sounds. Crystal Sounds ndo group yandakambonzwa ambobviswa futi muband. Nenhau idzodzidzi kuti vanhu munenge muchingokonana kuti pamwe vamwe vanhu vanenge vari serious, umwe munhu woratidza kuti ava serious pazviri, vanhu vomboti aimbomira kana wazova serious wozodzoka. Saka zigzag yanga ikuita nge family thing, yanga ita nge tatangoita fange family members zvokuti kana munhu akazoti vakomana inini ndandafunga kudzoka kubhendi, vakomana vanga vasingaome musoro kuti zviita hashandiki naye hatimudi, vaingomugamuchira because munhu wataiziva kuti kana akapinda mubhendi zvikare anodini anowedzera panchi mubhendi. Apa muchitaisa kuti pamwe kudzoka kwaita anenge ashanduka. Ndo zvaizoitika ipapo. Saka right, kozoti tainzwa vamwe futi zvichinzizwa kwapane zigzag band basa kushanda vanoshanda, asi nyaya yekuti gatizvezve mari yapo mari yawanika kwanzi vaigona kana kuti wotongogovana ipapo apo zvopera hazvichazivikanwa kuti achatakura mainstruments iwe hachawani, asina basa vakomana vatobararika. Zvichinzi dzimwe dzenguva kana mukaenda panzvimbo ipo vaigona tomborova kana 2 weeks a week rese vari ipapo vachidya mari. Ichokwadi here kwapa? Mamwe manyepo mukoma wemali. Ngoma Bande taurai chokwadi chenyu zvamaita muri vakomana. Isisu zvataita tiri vakomana ndezve. Aiwa, zvandikataura ini zvataita tiri vakomana zvekuti after show taigona kushaya mari dzedu ipapo zvishuwa. Izvo zvitaizviita. But kwete kuti taizostaffa zvekutadza kusimudza mainstrument kubva panzvimbo tichienda kwataienda. Hatina mbobvera takaita mashandiro akadaro. Saka imimi group yenyu pane mari yamabvesawo pasaidi yekuti kuti aiwa munhu wese ngabudani yake maoko. Aiwa. Izvo taitozviita nokuti taizoda kuzoshanda futi mangwanaka. Bozi vamwe vaitovepo vakatoma musoro pazviri kuti no taridza asi pachazoda mari yekuti titsvagise mamwe mabasa. Mari iyo inozobva muhomwe mani. Saka vamwe vanenge vaida kuzooma musoro kuti manje mari dzatinadzo hadzikwani chichi, but still mangwana muchada kushanda. Ndo pataizoti isisi kana tashandisa kana kuti dzimwe nguva taizoona kuti dzimwe nguva vamwe isisi tasingamwe doro vazhinji vaimwa doro. Saka taizogona kuti pakutsvaka mabasa taitsvaka mabasa nemari dzedu. Patinenge taita show totanga kubata mari dzedu dziya dzatakatsvakisa mabasa dziya zvotanga kuvarwadza futi kuti ndo zvezvo zvataita kuti ngatibvisei mari ichi nebasa kuti tizotsvaka mabasa. Izvino makurwadza takubvisa mari dzatakabvisa mahomo edu patakasheya mari dzenyu imakanodya dzenyu, isiso zedu tikadzikontinya kudini kutsvaga rimwe basa. Ndakuda mari yangu iya yamakurwadziwa nazvo futi sei. Izvozvo zvaiitika zvokuti vakomana vaiti basa richingopera komana umwe nomwe
aziva kwake aziva kwake mumwe nomumwe mari yake muhomwe tozosangana kubasa tosangana kune imwe show futi imwe show komarehearsals vaimboita weri parehearsals kanditi papa sina zvemarehearsals pacho vanhu vanga amagenius they were talented kuti mangosangana ipapo chakutorwa mberi. Marehearsals aitwa kana tine program yekuti pane maprograms ataita sekuti taigona ta programs yekuti pane urongwa hwema-new songs because isisi nziyo zedu kazhinji dzaigona kutangira ma-live shows. Gilbert aigona ngoya nenziyo yake nyowani ototanga kungoiridza pastage paya then Fabian webass guitar ototanga kutopindirawo achiridzawo inini pamadrums ndotopindawo nedrum rangu ndichiti drum ndichinguti saka drum rofamba rakadai George wopa keyboard opindawo nekeyboard yake zvingoda then pozoita nguva yekuti no nziyo yakuda kunyatso kuchivakwa zvakanaka inofana kuvakwa sei asi inenge yatangira pastage. Imwe nziyo imwe chete yamungati mimi yakatangirwa pastage ndeipi yamuchirutondera? Nziyo yandiri kurangara ine yakatangira pastage yandiri kutondera ngoma mari dzinenge dzakundivhiringa yatakatangira pastage dzimwe dzachena dzati wandei pauwandu hwacho pechero 50 ndipe 149 dzikandaiko nziyo dzatakambotangira pastage yatakatangira pastage yandingatoti ngati seipiko pane inonzi makatukura yaJoji Paradzai ndoimwe yandiri kurangarira kuti takangoitanga futi pastage iyoyo aingotanga kuridza makeyboards ake sezvandataura kuti mukomana wandaifarira kuti aive so aive neshungu nezvaaiita saka aigona kuti ari pastage ototanga makeyboards ake nziyo yake indotopinda umwe otozopinda saka makatukura inotedzana naMudzimu mukuru pana Mudzimu mukuru album ndimwe yandiri kurangarira nziyo dzatakatanga pastage. Kuita vana Gilbert futi yandiri kurangarira ndeipiko ichiko ishaisa mufaro anyazoziva dziripo dzakati kuti but taizogara pasi kuti takuda kuita maresa kuti tinyatsoponesha nziyodzi kuti dzinofamba sei zochienda kunotsikiswa because vakomana ava zvishuva vanhu vaiziva magitari asi pakunoti mimi makuronga zvekunotsikisa manje papasina dambudziko. Aiwa papasina kwakungopinda kuenda nokudzoka chete kuti vakomana taakuenda muchibva kuno papasina dambudziko. Aiwa hatina mbovera takaita dambudziko hatina. Imwe nawe ndakambonza unzi imanyongomo yamunenge vanzi makanetsana akainetsana nevamwe pachikwata inyaya yekuti anzi mukasvika ngati panzvimbo muda kunoridzira zvezve iye anofana kuhodha zvinhu kudya doro in advance chichitora kunwa doro chikafu in advance handei mangwana vakuda kusimuka maimonzi right tiri kubvisa chii chaitika imbotisana kurango ya zvakaitika izvozvo ndikutondera kuti zvakaitika kaviri zvakaitika kukadoma paGrand Hotel nekumwe kunonzi kuzvishavane pa4 mile ina wangu yandasingadi kuda kuti taura hangu ndoedzimwe nyaya dzavisuspendesa Emmanuel idzodzo. Chii chakaitika ipapo inokuti mukazvitaura kudai zvinopa chidzidzo kune vamwe vari kukura vari kupinda mazviri ava hakusi kuti munenge muchizvidza kana kuti kushora kana kuti kuda kuwanziraiwa asi kuti kutaura kwatiri toita pano pawires tichikuraura izvika tiri kupawo futi malessons kune vamwe vafana vari kupinda magita kuti vaiva vanhu vanovimbika pabasa rive rinoenda mberi onai mukomana ingoti 2 minutes abira 2 minutes apinda 2 minutes abira zvinodzosera basa mumashure. Ichokwadi zvakaitika kaviri kandiri kutondera paGrand Hotel chaitika ndechekuti taiti tichisumuka iye aitungamira taimwana tovepo pamuri kunoridza ipapo masvika kuya muno mwana agere mutotambirana zvakanaka mune muchiti munhu ari kudya mari yake ndiaikutambirai mama muna munhu achinwa mabhiyazi ake hamuchazvitsvage munongoti hamunhu anga ane mari dzake motanga show moridza mopedza kuridza show mangwana motozoona management iri kuyachi nebill kuti mari yakadyiwa nemukuru wenyu nezuro iyi vanhu ndopa zvakatanga kuvanetsa kuti mukuru upi futi panguva yacho angari mukuru webhende angari band leader angari George Paradzai wekeyboard uyo ndikati no mukuru webhende ndeuyu
takauya tezvikanzi Manyonkomo akamwa doro remari yakati akaoda chikafu chakatikata ipapo yani katoenda atungamira kumberi kwamuri kunoridza anotanga kubva panzvimbo anotomuka kusena achienda anga ari mukomana wanga uri mukomana saka zvinhu zvakabata vakomana zvikavabata akati ano hazvirwadzi vakomana vamwe taizongova comfort vamwe ano hazvirwadzi tinongobata chi pamari yake yepei hazvisi zvinhu zvinonetsa izvozvo saka zvakaitika ipapo zvikazoitika kushavani kunonzi kufomaira futi zvakaitika saizvozvo ipapo manje mudhara wenzvimbo yanga ari serious aitoda kutosowa band race akati ndinotokusungisai mese muda kutonditsotsa tikati no adya marenya hapo panapa aenda abuda futi atoenda zvikanzi kunyepa munotozivana saka ndounhu woenda kutodana mapurisa vakomana ndopa vakanyanya kubatikana nazvo zvikanzi vakomana ndimuri kuona zviri kuramba zvichiita mukomana uyu chichi bhendi ndobva ragara pasi todini zvikanzi ngambosuspendewa mbijana ozotomboona kuti anozodzoka achinja here zvakuti kanyira basa kwakusiri kususpendewa kwokuvengwa asi kwokuda kuzama kuisa hunhu maari kuti tazama kutaura naye kuti azviregedze zvaanoita asi haasi kuteerera saka nawe ripo ndekuti ngambomira akangoita izvozvo anofuma kusena achibuda achienda zvinozosara zvichiitika anenge atobuda atoenda motosara makutonetsana ndimi nemanagement yehotera ndo nzvimbo mbiri dzandiri kutondera dzopa zvakaitika kuti azosuspendewa saka ko pamunenge makuzonomupa mari yake pamukachizoti shamwari tabvisa mari yawakadya kwakati kuyekeya maiwirirana naye here aizombobatikana manje aimbopenga chichi achimbovava ati aiwa bhiri rako iri hausiweri wakadya zvinezvi saka aizongopedzera dini azvibata azvidzora nekuti chinenge chakurwadza ndechekuti vamwe vanenge vane mari dzavo iye anenge asina mari saka woti but mabatire yose ude mabata mbijana kati asi wakadya kamwe chete kamari yacho hauna kudya mbijana saka tadi tangobvisa sekubviswa kwayaitwa nehotera saka yaifanira kubva pana ani right takazombonzwa kuti vakomana veZigzag Band makazoita varungu vakauya zvakaitika varungu ava vakauya sei timonzwa kubva kuna mukoma Jones Mapande varungu ava vakauya vari vakadzi vaviri asi nini ndakasvika vachangobvawo vaive magiriki vaviri mai vaive nemwana one shamwari yacho saka vaive madzimai vaviri ndobva vakadzi vava varoorwa navakomana vebhendi vaviri vanga vari vaviri muchiti vaiva madzimai maviri umwe wachina ndiyanga nemwana vanga vari vatatu one mwana uyu akazoroorwawo naTemba airidza trumpet umwe akaroorwa naSteny umwe akaroorwa naEmmanuel zvikambofamba zvakadaro ndoma ino ipapo handina umbo hwakaenda ndakangosvika zvichangobva mukupera ndo makore andakazosvika varungu vai vachangoendawo saka ndo pandinozivawo napo ipapapo varungu vai vakazodzokera kwavo ko pakushanda naOliver Mtukudzi muchiri patondera Oliver Mtukudzi achiuya munomu akauya inini ndandisandapinda mubhendi zvakare ndingati ndo madhezi mamwe chete vanoda kungodungamidza nevarungu vakomana vachizosangana Oliver Mtukudzi akugara muno mukwekwe kuGlenwood inini ndandichiri kufunction band kwandanchiridzana nachirwa saka ndovonga Oliver kana tikakanganisana akangoita gore neZigzag aibva adzokera achibva aenda kuNotoni saka ndakapesana naye zvakare saka pamazuva ekupedzisira watingati sisi uyu ndo ranga rabango rasara rakamira kuZigzag Band tingati ndiye Gilbert Zamaida chokwadi ndiye watingati angave pila kuchizouyawo isisu vamwese vanga vapera aiwa pari kunzwisika right mauya muno maane chigiyo vibes makari kuti damba refu rekutanga iko zvinhu zvamira sei ndakazorekodha rimwe gore rapera 2014 nonzi zino irema ndichirungo ndine machallenges achiri kundibata kuti kuti ndisimbe ndinyatsokupinda
ridza zvakasimba nekuda kwemamusicians. Ndikati mbonzwa kubva kuna gogo kuti kwakomana vachokwadi vakambororawo here zvakaitika izvo? Zvakaitika. Maisp vanga vatogwa navabereki vavaenda kuMalawi, saka ndokubva vasiya uyu ndokuinda nechikomana chidiki Sosten uyu ndikasara naye. Saka mungosewo zvavana vanongozongonyengana vakanyenga taimutani Susan wechirungu vakatonochata vese achizoti mana aenda afa neshungu vomukadzi wanga adzokera iye wechirungu amaispo asipo iye akabva ati ndoenda Botswana ndichagarirei nobva aenda. Kureva kuti uyu muroora wenyu waakachata nayo akatombouya here kumusha kumba kwamavheni? Mazosi aigara chuya aivuya makamutambirawo sei mahwa kuti mukomana wawo watiigira muchena pano makazvitambira sei? Sindakambotaura ndikati aiwa kamuchazozvara makaradhi hazviiti. Ndakambotaurawo gogo imi maishorei pakuzvara makaradhi? Maishorei pakuzvarwa kwemakaradhi? Makaradhi akaive? Aiwa haana kuipawo. Saka imi mamusikana aiwa kana nemiwo aiwa imi mamusikana vazukuru vakaradhi here? Ungagoita sei kana vavuya mumba ungavaramba here yavo varambi. Gogo mamusikana vakaradhi? Aiwa asi hapanapo kuzoita chipo ameno kuda kana akaenda hake nenhumbu nokuti akazondinyorera achitaura kuti ndine mwana kwawo kumhiri kwamakungweko. Achiti mwana ungaateveri. Saka ndikamupindura ndikati mwana vaenda Botswana apo pano. Asi mimi nemuroora wenyu wechichena iyoyo maiwadzana? Taisekedzana. Chaizvi. Taisekedzana ndanzi nangu tsinya kuti ndimuti murungu aiwa kuzvadiwa nemwanazvi ndosvikepi nchidzivisa kanditi ndiwenyu ndoti chi zvanga zvisingaiti. Right, amaispiwe wakaenda sei kuMalawi ivo vanga vari pamurume? Maisipiwe kuinda kwavakaita baba zvairi mumwoyo maabambo vavo vanovabereka, asi kuti vaburise kuvana kuti ndakutorai pamusaka pekuti ndine chikonzero chandinofunga uko havana kuda kubuda. Vakati ini ndakuda kutora penjeni, saka hanje ndikuratidzei kumusha kwangu kuti kana ini ndazoenda mugozoziva kuti kana toda kuenda kuna baba tofamba takadai. Vanga vakaroorwa akavose matwins aya kuno saka nomva vangoenda takauti tati gare gare tikawa maisipe wonyora tsamba kuti aiwa baba vachisiya kuno zvanda ndisingafungi baba asipe uya muzonditora zvokuti vakanga vasiya. Saka baba asipe vakaenda kunovatora kandi vakazodzoka? Havana kumbonovatora. Vakati vakaenda kwechipo chenguva yakareba zvakadii? Maisipe wakagara 10 years anditi ndizvo wanga wa form 2 paya akagara vakanogara zvokutovakanga. Saka mawiro avakazoita vakazodzoka sei? Vakadzoka achirwara, haanambosvika vakaita nguva achivhashaika. Vakadzoka achirwara apa basipo vanga vasipo vari kuBotswana. Vangoshaika vavo kumba kwamai vavo tiri tega edu nobva tangovavigawo chikazongotaurira tongovaudza kuti maisipo vakashaika kuno. wacho ndakazomuona
kusanyatuko vatova mai vane mhuri yavo ndiye akaimbirwa kambo yakasipiwe reketi mbomunzi wausipiwe wacho. Ndakabarwa musi wa11 June 1980. Maberekwa kupini kukwekwe General Hospital. Chigara kwa Maveni. Chigara kwa Maveni. Zvinofadza chose. Right. Baba makakura muchigara nawo wanga ari munhu akaita sei? Baba vangu ari munhu anofara nevamwe uyewo vanga vane rudo nemhuri yavo. Panga pasina kana dambudziko navo. Vainwa doro here? Wangu vainwa. Especially panguva dzavanenge vanwa doro, haiwa tichifara vachitidzidzisawo kuimba tichitoimba. Ndiri mwana mudiki kudaro ndaitoimbawo ndichitevedzerawo shoma neshoma. Makambowanawo mukana here wokuenda pavairidza? Wangu ndakawana. Sekupi? Pese pavairidza sezvakaita muground, mamavheni ground kana muhall, amavheni hall ndaikwanisa kuenda. Kunze kwekuma vachiridzira kumabhondo kwana singaendi. Iko zvinezvi mava nemhuri makawanikwa kusanyati, makawanikwa nani? Ndakawanikwa na Desmond Mutemachani. Mane vana vangana? Tine vana 5. Aiwa, zvinokudzwa chose. Saka imimi makasiwa muri vaviri, iwewe naSosten? Hongu. Pane here watingati pauviri hwenyu angade kutevera madzimba ababa? Ndovimba kuti Sosten ndiye angatevera, anoda zvokuimba achaimbana naBamunini. Asi zviri kuratidza here muna Sosten? Zviri kuratidzira. Anoimba. Aiwemba musambopi iyo here iriko mazuva ano irikaunti iyo chigiyo? Aiwa, haasi kuimba zemudhanza, arikutoimba chigiyo yakare iyoyi. Machitika? Zvokutoti pane zviri kutoitika izvozvo? Pane zviri kutoitika. Kambo kana kuti tingati sisi zvamuchiri kurangarira zvababa kuti but ndikafunga zvakati zvakati ndinobva ndafunga baba ndezvipi? Ndikafunga zvikuru ndikanyanya kufunga pane nziyo yandinoimba imwe inonzi Ruregerero iri paalbum yavo. Nziyo iyo ndinoifarira, inonzi awewere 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 mkomando sofa awewere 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 mkomanda baiwa awewere yeyere awewere mkomando sofa awewere yeyere awewere mkomanda baiwa kana ndikakanganisa mkoma ndinokumbira ruregerero we kana ndikakanganisa mbuya wangu ndinokumbira ruregerero we ama awewere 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 mkomanda baiwa we aiwa zvinoratidza kuti chokwadi. Nziyo kana makambeka makagara muchikurukura vaitiwo vainyanya kuda kureva kudini? Nziyo iyi vaizama kuti kana ukakanganisira munhu zama kumukumbira ruregerero ndokuti womuwadzanawo zvakadi zvakanaka. Uyewo pane imwe futi nziyo yavakaindimba ine zita rangu yekuti inonzi Sipiwe. Nziyo iyi inotirangaridza upenyu hwedu isusu hwatakakura nawo. Baba vangu vaiwanzoti kana vari pastage vakaimba nziyo iyi vainditora vondisumudza vachiimba vakabata maiki, asi vanga vasingazozoipedzisi vaitangawo kuchema. Saka ina ndiri mwana mudiki ndaizviona semwana mudiki ndaitoshamisa kuti ko baba vangu vakuchemei, indobva ndatangawo kuchema tiri pastage ipapo. Zvokuti vanhu vanotombomira kuzomboimba umwe anonzi Gids Bamunini ndo vaizoimba vozongoimba isitozo vozodzokawo baba vangu neni vapedzawo kudidi kuchemawo vachirangarirawo history yatakasiyawo namai vedu maisirwo atakaitiwa chichi. Kureva kuti ipo pae vaimba masirwa maketa namai wenyu vachienda kuMalawi? Ine zita rangu neraSosten.